Endai munobatsirwa sikana kwamadzibaba Rejie. Ndokune kundiso yemunhu wese. Madzibba Rejie ndekupikwa. Mukobva 3 Gweru. Ende vari kubatsira vanhu zvisingaiti. Vese munoona vane mabasa epamusoro, vamwe vane mota, vamwe vari kufambawo vari kugarawo zvakanaka. Ndikoko kwavakaenda. Inda maita basa sikana. Munoita zvekutamba zvenyu muchiswera makarara. Endai munobatsirwa Friday neSunday. Muendewo mushawo kana day 1 rekuendawo kunobatsirwa vedu wemusadara. Shuwa kwazvina madziri mudzimba muka. Aiwa ndichatoenda ku Friday. Asi Friday ndikatadza ndikatoenda Sunday. Zvekuverengera. Verengerai zvenyu but isusu ndokwatiri kutonobatsirwa. Muchiona kuti takagara zvakanaka kudai izvo zvichitifambira ndikoko kwatakaenda. Asikana nguva yese iyi. Endai munobatsirwa vedu. Nenhama yatinayo mudzimba iyi. Endai mubatsirwa vacho vasingakwanisi vanorwara vari kushaya mbereko, zvirema, mapofu, chii zvese vari kubatsirwa ikoko. Chero anopenga chaiye. Ariko kumusoro kwakatoenda achitopenga izvo zvakadzoka atove right. Asikana nguva yese ndiri murima musingandiudzewo. Kwanda muvhudze. Maita basa. Munofunga muchibatsirika nevedwe. Endai mukobva 3 kuGweru kuna madzibaba Rejie munobatsirwa. Zvinhu zvikuitirei zvakanaka. Ndingachatoenda ku Friday kutoti Friday papa nditotoona kuti ndabatanidza zvangu ndiende. Musaona itoitai muende. Amataura chokwadi ipapo kuti mhepo dzacho dzinoramba dzichitosumuka shuwa. Endai munobatsirwa vedu. Dzikatoramba zviite zvakanaka. Matambudziko hamana dzimba dzinonetsedza. Kana mabasa chaiko chaiko. Endai munobatsirwa mhepo dzitaramuke. Hapana chavasingakwanisi madzibaba Rejie. Mukutononoka. Izwi raMwari rakumbira vati. Mwari rakumbira rati. Kana matwa nezvaitwa tinosvitenda nemutsa. Saka Mwari ngarirumbidzwe. Mbiri yake Mwari ngairatidze nyika. Saka tinotenda mutsa mambo uchagara munesu. Chamiririrwa nezwi rematare. Izwi rematare rinoda kuratidza nyika. Saka pakati penya ndizvo. Tatizo tanga tiri kugwa kwemapeya. Vari kuya pano vada kufunda pano. Tanga tiri kugwa kwesenda. Osana komborera. Pano namata. Avatakura makomborera avo. Pano tineme.